What do you say, guys? What do you say? What do you say, guys? How are you? How are you, guys? How are you? How are you, my people? How are you, my people? How are you? I think network iri kunetsawo zvayo handisi kuona kuti zviri kufamba sei. Mondiregerera, guys. Handisi kuzobudisa face because zvandiri kuita pakaipa panapa hapana kumira mushe. Pane zvandiri kuita saka it's a mess yega yega. It's a mess. Pandiri it's a mess. Handi munoziva ngadi ndabudisa hangu I don't mind. Ndingadi ndabudisa hangu zvandiri kuita haisi nyaya, but handi munovaziva. Muti munovaziva ka vana vaSatani. Uchiri muri kuvaziva nditi vasukuru vaSatani, makazinza Satani, kuti ndo zvanenge vakamirira pasina nyaya kutsvaga nyaya pasina nyaya. Mumanya nemascreenshots. Handi mukuziva nyaya yacho. Mukuziva ka. Nyaya yacho mukuziva nditi. Nyaya yacho mukuziva nditi. Saka guys hamusi kuzondiona because ndiri busy. Dei zvangakuruka kuti hatina makazeni aSatani amunoziva. Ngade ndaingobudisa nchita zvandiri kuita zvasina mboshata. But mazano panotovhundutsa. Ukaburisirwa kanzionai zvikasudai pakacreatwa nyaya. Moza kunya vanhu vari gullible vanongobelieve everything that is being said on social media. Vanongobelieve chero kainunzi yaita yazvara vana ikasiya muhospital. Kuna anotobelieve kuti zvanyuka pasocial media. Chero kuna anotobelieve. Saka zvinonetsa. Ngatimboita murima imomo. Muri sei guys? Muri right here guys? I hope you're okay. I hope you're okay. Happy Sunday kwamuri mese guys. Hasa ndanyatsonzwa bo guys. Dzungu riri chiri kundibata guys. Dzungu riri kundibata. Dzungu chiri kundibata. Saka chikundinetsa ndechekuti ndakaenda kwa doctor papa musuya uya ndikatogwa sugar high blood. Ndakabayiwa chigumo chinzi ndezve sugar. Ndikatogwa high blood. Pekutanga ikambobuda iri hai pechi2 nepechi3 ndakumbira ndina history high blood. Handi ndodzokuruza vachaita normal. Hanimona vashaita normal. Saka ndakashaya kuti chi. Hanimona mva ndangopiwa dutu repapiritsi au fuchi mwacho ndatomachovha singaita kutopera. But dzungu riyana ndichiri kungoriona. Hanimona dzungu ndichiri kungoriona. Saka handisinyatsoziva kuti what is really going on. Handisinyatsoziva. Saka ndichadzokera futi mangwana kuchipatara. Mangwana nenda kuhospital straight because ndakaenda kwa private doctor papa. Saka mangwana ndakaenda kuhospital straight ndimbonzwa kuti chii chiri kunyatsoitika nedzungu iri. Chingave chichi kuitika. Hanimona. Saka ndo zviri kuitika. Ndosamchona ndakati zimwe noti chogona ngoni harisi severe zvazvo kuti riri severe but neida kutongogara zvakataura doctor kuti kutongorelaxa kutongorara ndo zvandiri kutongoita. Kutongorelaxa ndotongoita kunge munhu akatongodaro chiona kuti hanzi makaroiwa. Lokadia kufunga kwako muningina kuti ndakaroiwa. Kufunga kwako asi nchandoziva inini greater is he that is in me than the one that is in the world. Greater is he that is in me than all the witches and all the native doctors and all that may wish bad things upon my life. Arimandiri ndiye mukuru kudarika zvimwe zvinhu zvese izvi. Saka it's just a phase of life. Munhu esa mutomborwara at some point anditi. So ina handibelieve yangu mune zvinhu zvokuti ndazoroiwa ndazodai varoi variko zveshuwa. Varoi variko but kana vagonawo kundiroya aiwa tinoti Mwari vanenge vane anza. Vanenge vachiziva zvokuanza kuti nemhaka yenda vabvuma kuti ndiroiwe. Anomaona. Saka vanenge vaziva kuti nemhaka yendiroiwe but hatinyanyi kuda kupa varoi mbiri sipo. Kuvapa mbiri sipo varoi ava. Kuita noise ndaisepa silence. Tinyanyi kuvapa zvedu mbiri varoi ava. Kuti vapa mbiri tinyanyi kuda kuvapa mbiri. Right. Nyaya ndangoyanda tindingokupa a quick update guys. Nyaya iripo ndeyekudai so zviri pano pasi zvakaoma vidwe. Pano pasi pakatakura asikana. Pano pasi pakatakura. Thank you
Thank you Samantha, thank you my subscriber, thank you. Pakatakura panapa ndakafonegwa naprofeti nemusi weFriday. Apparently mukomana uyo anditi anotaura neni hake like izvo tinototaura zvazvo zvakaoma guys, tinototaura anondifonera anomaona. Saka we ended up changing his number. Kune vari kuzama kumufonera vaya vachimupa mathreats vachidire gai ndikudzei zvakaitika. Nemusi Saturday ndakafonegwa, akaenda Friday kugara zviyandi akasvika akaenda Friday kune crusade. Anomuudza kuti profeti vaiva necrusade yavo kuHarare ko yava nayo, kundobva angoendawo kuchechi sevamwewo vanga vangoendawo paservice. Kundotanga kufonegwa kana ndaapa live. Unoona Satani wacho nanga kutogwisanisa vanhu, kutogwisa chaiko chaiko. Ndobva profeti vanifonera nemusi weFriday iyoyo, andimaona Friday manheru vachibva kuservice. Ndobva kuti ndazokundikana kubatai masikati nenyaya yekuti tachigadzira nyaya dzeservice yedu yatanga tichiita ichi. Asi kuno SIS MELLY kune zvishamiso, hamugoni here kuuya kuno? Ndikati aiwa kuuya handikwanisi. Chii ndakurowa dehana manje, chii chiri kuitika? Kanzi ndaida kuti ndinyatsozvionera moga zvinhu zviri kuitika panapa. Ndikati chii? Zvikanzi ini ndatisandomboziva kuti vanga kuservice kwavanga vatomboitawo service zvemachokwadi. Vanhu vakangonditega tega pani semunhu anga akarara. Tegi ndakazoiona late video yacho yatopera. Ndofunga kwakaita live here vari paservice. Mukomana yakamanifesta. Anomaona madhimoni zvinhu zvake zvasvika manifesta, zvinhu zvaindoti madhimoni kwadoti chiyandisi zvikabva zvitanga kumanifesta paya muchechi muya. Kwai zvakanetsa vidiwe, kwai zvakanetsa muchechi muya, kwai zvakanetsa. Vakatanga anzi mwana akatanga kutaura dzimwe language dzisinganzwisiki, akatanga kutaura chi imi munoziva kuti Satanism idzi tinogona kumbo tichinzwa dziri nyaya tive doubting Thomas azhinji vacho techiti zvinhu izvi hazvisi ndezvekunyepa, hazviitiki ndezvechii. Up until wazonyatsozviona guys, wazonyatsozviona chaiko chaiko zvichinyatsoitika. Okay, so tensuga inoita ndichazvitry. Hanomaona zvinhu zvazonyatsoitika, ndopaunogona kutanga kubvuma kuti ko zvinhu izvi zvakadai izvo zviriko naichokwadi ichi naimi. Makamuona mwana waya smart yanayo? Makamuona kuti mwana ari smart sei? Kune vakaona video makamuona kuti munhu mwana ari smart sei? Very smart munhu anogeza, very handsome boy. Mufunge akatopfeka zvakanaka akadii mwana zvoti achitopfuura paungabva mufungiri. Kune vakaona video makamuona anditi ari kukoko dhimoni rakamanifesta muya, but richimanifesta ranga risiri day rake rekuti aitwe deliverance. Day rake redeliverance ndinhasi. Day rake deliverance ndinhasi. Hanzipei link yevideo puwai mucomment section nemama. Indakatotegwa nevanhu rikwa Prophet Josi, iriko live yacho munogona kunoona. Saka manje before ndisati ndafonegwa naProphet usiku, mwana yakasvika Thursday night aniti Friday kwakaswera kuine hondo kuHarare guys, kwakaswera kuine hondo kuHarare. Foni yemwana waye hanzi chitama shiripiti, muri kunzwa kusvikira vandifonera vakati nhai SIS MELLY ndima katumira mwana uyu toita sei foni iyi. Musati ndichitaura nawo pafonika, foni yairinga iyoyo vidiwe muvabvunze vanokudzai. Ndichitaura nawo pafoni ini ndiri pana mefonika, foni vachiti muri kunzwa foni iyo yairinga non-stop. Mathreats akapiwa mwana uya, mwana akapiwa mathreats uya. Hanomwana ukangofumura zita rangu tiri kukuuraya, ukangofumbura zita rangu tiri kukuuraya. Zvino takapisa taviga kuti location kuti ari papi. Hanomwana takapisa even nezuro Saturday hana kutoenda kuservice, takati achienda nhasi Sunday achibatsirwa iye because takanga takutya kuti location vanogora because akawana mwana akapiwa mathreats iye. Hanomwana mwana akapiwa mathreats iye, akapiwa nevakuru veorganization yavo yecult ishi vaifonawo. Hanomwana munhu akafona umwe akafona akati ndichakupa mari yakati so that you can set up a business, usamenshena zita rangu. Handi vakuru vemuZimbabwe hanomaona zvikanzi don't mention my name, ndinokupa mari yakati. Foni mistake manje yaitika mwana waya paidaira mafoni ainzi isafoni paloud. Hanomaona isafoni paloud. Hanomazviona koita vamwe vaifonawo anditi hatizivi kuti vanhu munonzwa sei. Uyu mwana uyu arikuzama kuti asiye zvinhu izvi abude mazviri atange clean life. Umwe munhu ari kufona chiti mufana iwowo nebvefefe moza ndakaperegwa so kwete ndakaita zvokudzwa ndakanzinzwai yakafuna ndakabata foni tina Prophet une bvefefe mufana iwa mhanya tipe isusu namba. Handiona tipe tisitinde webuda mazvirega tipinde isusu makozi kwai wana varuda kujoinawo hobho varuda kupinda vari kuti tipewo kwakajoina tipewo namba. Zvinhu zvinohlisa kudaro. Hanimazviona vamwe ndivari kumuthreatena, vamwe vari kuti haudzokeri kokubulawayo. Hanimaona akareceiva mathreats akawanda akadii. Hanimaona but ava vakamira kusvika ndati kuna Prophet you know what, foni ngatichiitorai. Saka kune vari kuzama kufona vachifunga kuti ndozati vazhinji venyu vari kuda kufumugwa. Aino kuti muri pano makamirira kuti SIS MELLY vachataura masadi kuti munyatsokuita action yenyu, mutoripo pano makadongorera chero mukasakomenta henyu muri vanhu vakuru kudaro asi murimo mucomment section
memurimo hanimaona saka musachanetsekana nekufonera mukomana ya hachisina line ramunoziva riyari hanimaona hasisina line ramunoziva riyari hasisina line takabvisa ndakatosvika pakuvati guys prophet destroy that line ngatore manhamba ari important destroy that line mumutsvagire rimwe line so we destroyed those malines anganawo renet 1 nere kwanzi rine chinga menobad hanimona mva vadi mva vamutsvagira mamwe malines saka even phone yacho izvozvi hanimona yakatorwa ina prophet ndakati chimbotora ifone hanimona saka phone yakatorwa because zvanga zvasingasaiti mwana yanga ameno zvanga zvisingasaiti hanimona of which zvisinewo hazvo musvikonawo ini semunhu anonifonera anotaura neni ndakabvunza kuti masita ndokumbirawo ndipo hako ndizivewo mazita kuti ndiva nani aiwa mazita ndikapuwa mazita ndinawo ende hazvirambiki chero achitokuudza unotoona zvimwe vamwe vachona guys magara mamuchingospeculatawo everyday pafacebook apa but zvanga zvisina chokwadi yanga ichingove speculation asi zvakazokonfemiwa hanimaona because mwana uyu mudukuduku mwana uyu muduku anamboenda kuchikoro zvekudaro hanimaona but mazita anoburitsa achitaura mazita anoburitsa achitaura utonyatsonati hazvi zvekucreata izvi hanimaona hazvi zvekucreata izvi hanimazviona saka mazita ini ndinawo sori yenyu mucomment section sena ine mwana ini ndindana mazita chero makamuuraya mukatomuuraya mai ndobva ndatoburitsa mazita enyu hanimaona saka if you know what is good for you ka demarike zvenyu kubata mwana uyu siyana ine mwana uyu abude mazviri hanimaona sena nemazita kuti abude mazviri hanimaona mazita ndindinawo anything happens to this mwana ini mazita ndichakanda hanimaona ini mazita ndichakanda hanimaona mazita don't worry guys muchamawana mazita nekomirai imbomirai muchamawana toda safety yemwana uyu first guys safety yemwana uyu guys mozviziva you know guys I know kuti everybody wants to know inini nemuwhatsapp mangu vamwe vaipinda mazita sisimeli tipei kuitira kumachechi kudidi but guys I understand vamwe vakati ndipei vana vamwe vanhu vafumbire ndidini but zvese izvi chero tikazviita zvinongodzokera back kumunhu kunozvisvika zvinosikama kuti mwana uyu zvakatangira papi ndiani akakonfesa ndandakabusa mazita saka before anything guys ameno ndiri wrong here before anything ngatitange taprotecta mwana uyu first safety yemwana uyu yakakosha before anything safety yemwana yakakosha ino kuti munhu you are dying to know mazita but muri kufungirawo here mwana ushu muri kufungirawo here mwana ushu ngatitange nesafety yemwana uyu first guys mazita achabuda nakwanomanya chinda animaona mazita achabuda anakwanoinda but mwana uyu safety yake first hazvina nekuti basa Jeff kuti hanzi tipe ani kuti ani ini ndogona kumabudisa isi nyaya but if safety yemwana uyu first because akaenda pamhepo mwana uyu remember mwana uyu came pamhepo akaenda kwaTetilda pamhepo akauya panapa pamhepo akataura kuti ndikuda kudai saka it's automatically zvinotongosikama kuti ndiani because nyaya yake yakaita mukurumbira handiti saka nyaya makuhwa angabuda vanhu vakasika vanhu vakafara but safety yemwana uyu ndoyatiri kuda first animaona safety yemwana uyu yakakosha tinganakirwa nekubudisa mazita kuti muone mazita tiseke tifare tidini handimaona but safety yemwana uyu ndo yakakosha andimaona safety yemwana ndakakosha why that ndadina ndingachikabudisa mazita nokuchikabudisa ndindakaenda kuno Satanism ndongoma mwaya ndongonyora kuti avana nhingi zita rakataugwa Satanism but mwana uyu zvikutosikama dei angasina kutanga nekuenda panational f mhepo dei angasina kutanga nekuenda pamhepo zvanga zviri easy nokuti vaizokweshana kwamene kana vaizoona kumaspiritual kingdom kwavo kuti ndiani akazviita but mistake iripo nekuti mwana yakatanga aenda pachaunga pama1000 akatotanga kutotretina kwari kuita vari kuziva kuti ndiye akataura handiti Joyce tite zvokufadza imimi kuti vanhu asina mazita vecleared kwamwana ushu. What about this mwana? What about mwana ushu? Hauna basa naye une basa na papa vekwako handiti kuti maybe ndi papa vekwako kana kuti ndi amene munhu unofarira uri kufungidzira kuti maybe zita rake riripo ngatisadaroi vanhu vese vakakosha including mwana iye yakatokosha ngatingove fair guys mazita chabuda don't worry be patient Anmona, be patient guys, mazita chabuda but mwana uyu ndo atiri kuda kuti mwana atanga uyu batsirwa handiti of which deliverance yake iri kunzi ndinhasi Anmona, deliverance yake iri kunzi ndinhasi saka safety yemwana uyu first zvimwe zvese zvinotevera zvina basa izvo hazvina kwazvinotisa zvichinda dei mwana yanga asina kuuya akati ndakuda kusiya akataura ega pamhepo maizozviziva here handi manga musingatombozvizivi
mamusatombozozvizivi. Saka ngatimirei takadaro. Achabuda mazita. Mirai mwana yatanga abatsirwa first. Yes, Jane, thank you. Safety yemwana uyu first. Anditi vabereki vake vakaitwa contact. Yes, vabereki vake were contacted. Asandazoziva kuti pakaconductwa vauya kana kuti chi asandaziva. I'm still waiting kuti ndinzoti zvazofamba sei. Because ndichawana full information. Ndichataura naye navo prophet nas. Iko zvine zvaithingi vari muservice dzavo dzifunguti dzapera. Let me try muri pano. Let me try muri pana kuti vabuda here. But inguva 3. Nokuti pamwanenge vachiri muchechi. Let me try. Try to kuti vabuda here. Hanzi vari live. Because aisikupinda ringoti calling. Okay, hanzi vari live. Okay, hanzi vari live. Alright. Hanzi anonamatirwa last day today. Hanzi. So inchandangokudzai guys ndechekudai so anti kune vari kutretena mwana uyu kwao. Dei mambomira game ramutoita kutretena mwana uyu because mukatretena mwana uyu kwao makutoti pusha kuti tikwanze ndizoburisa mazita. Hanimona nguva isati yakwana. Hanimona tokunozoburisa mazita nguva isati yakwana. Inini ndine namba dzekundifonera hobho. Dzimwe dzasingahwisisiwo, dzimwe dzokuti ndikangodaira guys munhu uchanongofema akangobata foni yangu dai. Kungodaira foni kudai semunhu arongofema akabata foni yangu asiwa kuti pane munhu pafoni but munhu asi kuda kudaira foni yake. Ini musatombondita zvina nebasa rese mufunge munotsva nemoto. Oho, masatanisti munotsva nemoto musatomboita tamba muchifonafona pafoni yangu. Foni yangu inotoyera. Ini anoileader foni yangu ine mutungamiriri wayo. Zvokundifonera musikatauri. Mongofona foni dzenyu bokuramba vakanyarira kuti zi kunge muri kunzwa munhu ndifonera 20 times muchingofona nenhamba dzisingazivi mongoti zi makadaro hazvibudi. Anditi mazviona. Saka please ndozvadaida kuti zvimwe zvinhu tingoudzana ende zvakare ndoda kuti ndigare nangokuudzai in passing guys. Ndoda kuti mubate zvinhu izvi in passing. Handitika kumachechi kwatinoenda uku asikana indingotaura in passing. Kumachechi uku guys musave nevamwe vamwari kunze kwangu. Munhu chinhu chinonamatwa pano pasi ndimwari. Mwari ndiye anonamatwa pano pasi. Musanamate vanhu. Munoziva so zviri kuitika guys zvekuda kana maenda kuchechi endai munoteerera shoko. If you have any doubt in the church that you are going, handika follow your heart. Muri kundinzwa? If you have any church, handika in any query kana kuti any doubt kuchechi yauri kuenda, handika follow your heart. Your sixth instinct is never wrong. Anmona. Sixth instinct yako is never wrong. Andimazvinzwa? Panika mekamoyo kana kudzari usaenda ni apa. Kana kanzo kamwe kachikudarika kaka. Please musamanigidze zvinhu. Musafoseredze zvinhu. Don't go. Antimanzwa. Chinonamatwa pano pasi ndimwari. Hakuna munhu anonamatwa. Hanimanzwa. Plus futi vadikani chechi mwari tinomuda kuchechi chinoenda. Pati patinoenda kunonamatsa mwari uyu mumachechi. Ndanchikumbiro vanoda mwari vari kutsvaga mwari kumachechi uku. Tangai manzvera mweya. Nzverai mweya. You have the spirit of discernment before anything. Nzverai mweya. Pray, ask God to show you zvakavanzika. Pray to God kuti mwari vakuzarurirei pane zvakavanzika zvamusiri kuziva. Ani mukunzwa ka zvamusiri kukwanisa kuona semunhu wenyama. Kumbirai kuti mwari vakuzarurire. I'm telling you, God will never keep quiet forever. Mwari havarambi vakanyarara. Mwari ndimwari vanotaura. Antimaona. But I think we are putting our too much trust into human beings than God. Let's put our trust in God, not munhu. And even right now, ndoda kutaura chokwadi ndakamira pano ndigere pano pandigere pano pachitaura chokwadi. Anmona, chero kukanzi muprofita, pakanzi muprofita kuti minana. Ndoda kuudzai madiaries. Musanyanya kusa trust yenyu kungave kunani. Mandinzwa, maprofeti ese, whether wamuona pasi SIS kana wamuona kupi, usaisa trust yako kumunhu too much. Trust yako ngaive kuna mwari. Mukuninzwa madiaries. Anzi last week over 40 Jeff ndikungoona uchingonzi ningi taiti ningi wafa ningi iwe vanhu vari urutara chokwadi vanhu vari kungochekereswa iwe shuwa Jeff ishuwa
hamene zvimboitika nevanhu tichichikuitika. Hanomaona, put your trust in God, not in men. Chero mukanzi paita muprofita auya pano, and again tingove honest and straightforward. Chero prophet Josi right now antika tikuona chinamatira vanhu vachine matestimony vachidini, inini ndoudzwa matestimony anu akawanda antika, but the fact yekuti vauya vanamatira vanhu, munhu wenyama, muri kunzwa vanhu, munhu wenyama, trust yenyu isai kuna Mwari. Musazonyanya vamati ndio vamati kwat vamati maita kunge ndo Mwari. That's idol worshiping. Ndo mavambo azvo iwayo. Because guys, in Gaya even chidendrini mukanyanya kundinamata zvokudaro kuti mudari kudarika Mwari. Medzisiro yangu chinanga ndiri mugwara rakanaka, medzisiro yangu chi? Chidendanga ndiri mugwara rakanaka rinolidwa naMwari. Medzisiro yangu chi? Medzisiro ndotonoti ndo iripo. I will start manipulating you. Soko raMwari rinobva ratiza. Handika kosara zvandakakrema zvandaiverenga zvasara zvagara zviri mumusoro zviya ndo zvandaenda kushanda nazvo. Hanomaona. So please stop guys, musanyanya ngatichagei Mwari man. Let's seek the face of God first before anything else. Hands seek ye the kingdom of God and his righteousness, and everything else shall follow. And chagai chiso chake zvose zvichatevera. Yes, vanhu vaMwari variko vakagadzwa. But vazhinji vacho varasika. Guys, the powers that you are seeing them using are not powers of God. They are powers that are being, let me give you a practical, ndati munyaza nzwisisa, murukunzwa, ndida kuti munzwisise. Ndati munyaza nzwisisa guys. Zvakafanana nekudai so. Vangani venyu vakaenda kunonzi kun'anga vachitsvaga vana vakanouchikwa kun'anga nenzira isiri biblical, nenzira isiri yaMwari, vakauya nevana. Vangani venyu? Vangani vamunoziva actually? Vakawanda handiti? Vangani vakaenda kunotsvaga mishonga yekuita mari kun'anga zvisiri zvaMwari? Vane mari dzinotyisa, vamunoona vane mari dzinotyisa, vamwe vemufamily menyu vamunotoziva. Vangani? So mukona zvandinozama kutaura kuti Satani zvakare ane mapowers iwayo ekuti gomo ibvapo uinde apo tichizviita. Saka not all preachers, kana kuti not all so-called people of God, men of God, women of God, hanimaona, are still belonging in the kingdom of God. Vamwe vakatoshifta, makambozviona kuti kazhinji kacho guys, n'anga chaicha iyo kana ichida kusiya zvong'anga inotwisa, inoshifta kuenda kuchiprofita. Makambozviona here? I am saying the truth, pano chishabata vakawanda, but it's the truth. Nduzama kuvurai maziso. Hanimaona, nduzama kuonesai. Vangani venyu n'anga ichibuda kun'anga chaicha iyo inotoenda kunoita muprofita kana makambozvitarisa. But why am I saying this? Mwana uyu mentioned vanhu vanoshanda vachizviti maprofita. Hanimaona, koita vamwe vanoshanda vari under dzin'anga. Hanimaona, koita vamwewo vanoitawo zvavo zvokubata-batawo like zvisiri zvokuti vana avatinyanyi kuvakoshesa because vanozviti vakazviitira kuti vanzi fame, kuti vanzi vane mari. Hanimaona, but ndikutaura vanolidha vanhu manje. Vari kulidha vanhu ava nokuti mucharasika, ticharasika takawanda. Hanimaona, ticharasika takawanda. Ticharasika takawanda. Antimazviona. Saka ngatimbomirai guys, tsvagai chiso chaMwari first. Kumachechi uku ndati nini shoko rakakosha. Ukanzwa moyo wako kuona waita query muchechi question mark. Question God. Ukaona wangoita question mark muchechi ka bvunza Mwari kuti Mwari, am I at the right place or something is wrong pano? Ndizarurire ndipewo mweya yekuti ndione zvakadzika-dzika zvandisingakwanisi kuona nemaso enyama. Antimazviona. Iko kumachechi uku kwatinoenda kunoenda matigo guys, musabvume kungorohwa-rohwa nezvimahengechefu kumeso uku. Manzwa, muchingonzi zvitauro muchirohwa nazvo zvimachi ameno. Mamwe mapowers, they are being put into those things to blind you so that you won't see what is happening. Nyika kwa yako endeta kuenda kumagumo kupesira kwenyika guys. Muri kunzwa zvokuti anything is possible kana vanoteerera shoko raMwari, vanoteedza soko racho raMwari bhaibheri rakataura kuti nemazuva ekupedzisira marudzi achapandukirana, kuchave nehondo, kuchave nekutsondana. Muno South Africa guys, hatisi kuchema here hondo dziri kuitika muno South Africa idzi, kuti every day pari kuurayiwa vanhu, every day marudzi atopandukirana. South Africa yakuti mashona
mashona wachiti madhevele wachiti maSouth Africans achiti maZimbabweans kana kupandikirana kwemarudzi. Ani mashona kupandikirana kwemarudzi kwakanzi kuchaveko, kwatoveko kudhara. Zvikanzi vanhu vachafa nemaze kupesira, vanhu vachafa nemoto, kuchave nemoto isingadzwisisiki, kuchave nemvura dzichaparadza vanhu dzisingadzwisisiki. Is it not happening? Mafloods takamaona paDurban apa. People are being bent. Zvikanzi nemaze kuchave neminana ichaitika kuti vanhu vachataura ranzi ndinofamba pamusoro pemvura. Hamuna kuona video yaprofeti vari kuti kwanzi vakafamba mumhepo? Hamuna kuiona? Zvakataurwa sezvo zvakuzadzikiswa zvakataurwa. Ava mazuva ekupedzisira atakurarama. Saka zvichaitika zvakawanda zvamuchaona, muchati minana, muchaiona minana mugoitevera zvimwe zvacho please imbodarikwa. Chimbodarikwa. Zvimwe zvacho imbodarikwa. Chimbodarikwai guys. Imwe minana regai idarike. Regai minana imwe idarike. Minana imwe iri kuitika isi yaMwari. Minana imwe iri kuitika iri kudhonza vanhu kuti vauye ku the kingdom of hell. Ku the kingdom. Munhu wese paFacebook iko zvino pamasocial media, munhu wese nevana vadiki vakazvoka ma2000 akungotaura zvemajusu. Ndine njusu. Munhu wese guys, bose kakambodzukura kudari ngambodisapia. Munhu wese ave nejusu mazuvano. Hona iko tarisai muone. Amudi zvinidi kuudzwa zvoda ngoti muti mungonzi vhugwei njere mbijana mubva matanga kufunga that direction. Munhu wese ave musikana wokumvura. Munhu wese akungo ave nemicheka yekumvura. Ani munoona soko raMwari rakataura zvinhu izvi. Zvakataurwa izvi. Ina handisi kuti kuita njusu kwakaipa. Ani muri kuona. Asi munhu wese here. Munhu wese here unozokuita njusu kana kuti kune varidzi vadzo vanenge vachinzi ava vanorevererwa vagamuchigwa vane zvinenge zviri pavari ameno. Sho kana munhu wese slay queen rose rakungoita njusu guys. Kana ndimiwo zvichiri zvokuti injusu here idzi. I'm just saying the truth. I am just saying the truth. Antika acheta ina ndakumenchana sare munhu kana kuti kudi. I'm just saying as it is. Ndikutaura zvinhu zviri kuitika zvamunoona imimi everyday zvichiitika. Mwana wa 2000 adovewo nayo. Hoshe kuti aiwane pinguvai. Aita audzwawo nani unoita nezveiwe. Dzakungogara pamunhu wese. Saka hadzisina kakukosha kana zvakadaro. Dzakungogara chiro panani chiro pa wese. Handizivi. Munhu wese akutsvaga upfumi guys. Inde munoverenga nyaya dzekunorondoko. Vari kunorondoko can testify. Munhu anoenda kunobuda kuMozambique. Achinda kunotsvaga mushonga wokuromba. Kunobuda kuMozambique achinotsvaga mushonga wokuromba. Munhu wese akuda mari. Tave kuda mari. Tarisai ruvengo rwatinarwo towards one another. Hatred that towards one another. Tarisai zvatinoita only in the name of tiri kufara. Zvakataurwa izvi kongwe kuzadzikisa zvinhu zvakataurwa kudhara izvi zvakuitika izvi. Kuzadzikisa zvinhu zvakataurwa. Animaona. Hakuna chinhu chakataurwa nebhaibheri kachisiri kuitika iko zvino. Hakuna chisiri kuitika chatinoona chisiri kuitika iko zvino chakataurwa chiripo here guys. Chamunoziva imimi vaverengi veshoko, chamakaona imimi handika vanobhilivha kuna Mwari chakanzi chichavepo nevaze kupesisira handika chisiri kuitika. Ndipeiwo ndechipi? Kunorondo munhu achikanda nyaya yekuti regai ndikudzei zvangu zvakazotanga sei. Handika umwe mukomenti section akunyora kuti ndipo hakwaini nhamba ndinde ikoko. Muri kuona kuti you see how disturbing it is. Umwe ari kutaura kuti ndikuda kutobuda mazviri ndibatsireiwo kunorondo. Ndikuda kubuda mazviri kuti zvakatanga ndakadai zvinhu zvakazvikazi ndomera zvikadai. Hanomaona umwe anenge achinyora mukomenti section kuti ndipa hakwaini nhamba ndindeko. You can see kuti handisi kuziva kuti zviri kunyatsofamba sei. Handisi kuziva. Guys, nzara takagara chingove nayo hapana patakambofa takaguta nyika yese kuZimbabwe asi zvanga sina mbodai. Pane pekuti chero vamwe vaiguta zvinhu zvakanaka umwe achiguta sekwaive nerewedhiro unonzi varombo. Variko vanga vachigara chingove varombo. Havana kumbovhera vakaita resort to zvinhu zvakadai. Havana mbovhera vakaita resort kuzvinhu zvakadai tinganyeperana. Hapana. Tarisai rege yakutambwa nevakadzi. Vakadzi vanotamba rege vedu we vanotamba lula zvokuti unotoshaya kuti zviri kufamba sei. Hanimaona. Zvakuzadzikiswa zvakataurwa izvi.
varume vatonge vakasvikigwa, varume vakutonge chiuno chavo chakangoregedzeka kana kuti hameno. Varume vakungoti vakadzikana 10 zvakatotaurwa zvose. Munhu mune mukadzi South Africa nemukadzi kuZimbabwe, ano mukadzi wekuBotswana, kuti chau zviri kunyatsa kufamba sei. Zvese zvakataurwa zvikuratsikisa. Sorry baba vari kunyora mirabaraba yekuti kwa heye mazita vada kudi tine a life to think about first before mazita amuri kuda kuziva. Antika before mazita amuri kuda kuziva, go and pray for the spirit of discernment. Tine a life to protect, an innocent life to protect. Mwana wangu watutane zvake, he is only 22. Tutane zvemwana ne 22 years. Ndi watukutaura. Anditi hataona zvemagondora makuru akaenda kunoroma 22 years old. Anditi wokuti tikadanya zitata tukunonzota kuti mwana uyu probably yanga iri peer pressure yakamita kuti aende kunopinda muzvinizvi. Peer pressure ikono zvinofika na umwe vana nekudidi akati ndoda kunopindawo nditewo ka life kari nani. Andimaona. Saka zvinhu zvemazita izvi go and have the spirit of discernment. Mwana tine life yekuprotector right now. How would you feel mangwana kanzi paitika pachamvi pa mwana uyu, you will be the first people to say kuti simeni ndo vakasa life yemwana ipangosi, ndo vakaoresa mwana uyu. You will be the first people to be saying that. And kozo ndizvozvo. Ari kuna prophet kuningikirika kuHarare kwataka kwakaenda. Hanmona. Saka guys, inini ndio mashoko anga anoda ngoti nditaure nemi kuti ngative ne mweya kunzve. Ukaona mweya wako chukudza, even mweya wako ukakudza kuti usakwire taxi iyi, uchida kupinda mutaxi kudai, ukanza pachitaka meka mweya kari kurambidza kupinda mutaxi, usapinde mutaxi. Ndio ino the 60 cents iyoyo. Anmona. Ndio ino the 60 cents iyoyo, musapinde mutaxi ukaona mweya wako chukudza. Musapinde. Ukawa moyo wako kuti tevedzera. Ndikunyanya kusympathize nenyaya yekuti munyanya kuti mumachechi moyo wako unotokudza chete kana paine something unotokudza. Hands I have seen him on live yekwa Prophet Jesse. Yes, makamuona. Mwana mudiki, we're talking of a very small boy pana. Zira remwana wako kana remuzukuru wako. Ndiyo waruda kuti tise upenyu wake pangosi. Ngatiregei kudaro. Ngative ne moyo wokunzvera guys. Mari inouya ichidarika mari mienzi. Manzwa, mari mienzi guys inouya ichidarika. Mari inouya ichidarika mari mienzi. Gutsikana nezvaunazvo, tadzokera futi paya, gutsikana nezvaunazvo. Be very content nezvaunazvo. Kana waona kuti crowd yaunoswera yakaikomberedza, handi yakukomberedza nti ndivo vaya vane zvinhu zvaustereke kuti vanokupa peer pressure ka buda musekuli yacho. Buda musekuli yacho nekuti unogona kuva uchitamba neshavakadzi vembinga. Vakadzi vembinga kuti unopedzisira wakuita pressure cheche yekuti nekushita pasiripo. Buda musekudza dzakadaro. Kana uchiona kuti ndo musekudza uri, handiti tanhadza unosvikira. Tamba wega. Kana kunotsvaga veklasi yako. Handiti tsvaga veklasi yako. Guys, mazuva atikurarama ndekupedzisira. Zvaakuda vanonyatsotsvaga vanonzwera mweya. Vanotsvaga Mwari uyu mumweya nemuzvokwadi. Ndio vachasara vakamira pashoko raMwari. The rest tichanowira kwatisingazivi nekuda kungotevedza, nekuda kungotevedzera, nekungotevera, nekungoita vana gunda musaira. Kuita vana gunda musaira. Pane mwana ndakawa voice note ne message. Ameno kwakakandwa message yemwana akati akadedzwa kubva kuZimbabwe achinzi auye kuzoshanda nehama yake in the midst yekunzi anoshanda nobva tanga kunzira ariswa nenyoka. Hamene chinyoka chakapostwa kuti ndiyo here nyoka yacho kana kuti rabasnake kana kuti chii handisi kuziva. Ndakati first day yapostwa that story yoyo nemwana pakanga pane number. I tried calling that number several times. That number does not go through. Hanimona vanhu vakatanga kuchinga manje inbox wangu nenyaya ndichingoti guys, kana mazomubatawo mundi edha pako tutaura naye. Kana mandibatawo mundi edha pako. Till today hapana kana munhu akatamubata. Number yemwana uyu does not go through. Ini nyaya iyi ndakatoyeverenga zvayo pachayo, mwoyo wangu kanudza kuti pane something chitori, something is amiss, ine maburi. Hani muri kuona nyaya yakatondudza inini kazhinji kacho handimboiti nharo nemwoyo wangu. Mwoyo wangu ndichingoverenga nyaya pekutanga ndangoti nyaya ine maburi. Hani muona nyaya ine maburi, but mbomirai pamwe you are wrong. Regai mbomira tione. Hani muona asi nyaya iyi ndaona sauti pane maburi apa. Ndibva ndamira ndakadaro. Saka
ndamira ndakadaro vanhu vakachienenye ndivanga ndakangoona but more than 15 semunyaya iyoyo ndichingoti kana mubatei kana mamubata ndiedhei because ndafeila kubata mwana uyu namba dzakaprovidera padzipindi hanimaona kana mamubatawo ndiedheiwo hanimaona till today haana asati abatika hanimaona asi ndatakwanisa kutaure naye ini ndakaita sanyaya ine maburi handizivi chinogona kuve chokwadi ndini maybe instinct yangu iri wrong hanimaona chinogona kuve chinhu zvikutoitika zvichokwadi zvikutoitika hanimaona saka kana zviri kutoitika dati muone zvinhu zvakadaro kuti zvine zviriko kune vanhu vakutorarama nenyoka dzavari kutomwisa hanimaona handizozivi kuti prophet josipa vachabvuma here vachabvuma kuti muone here zvikati handizivi chanzwa naivo nokuti ndove mweya mwana uyu une zvinhu zvake zvaanazvo handika unayo nyoka yake yakaenda nayo iri mubhegi muri kunzwa yakaenda nayo iriko kwarari uko bhegi rake nemishonga nemabhodhoro nechii hanimaona animazviona panai muti musiya flasha akaflasha zvimwe ndofunga zvimwe akatoona kuti igame iri ndingamungonzirasa just like that ndobva asiya zvimwe vakamudzosera asvika kurengi achinda vakatidzokera zvinanokwire tichakutumira munozokutora zvinanokwire bhazi rekupesisira inosungana na10 no problem but go and take those things uya nazvo as we speak right now izvo zvinasi ndofunga zviriko kuground ikokoko kuti vakwanise kuti vazvipise vadini animaona saka musatambe nenyoka idzi vanhu vanazvo zvinhu izvi mudzimba umo nyoka dziri kuyamwiswa mudzimba umo ndakambokudza ndikati vamwe memuchichiva macleavage amemuchiona yaka imazama anenge adhamba nekusvetwa nenyoka ndakambokudzai mukaseke yenyu pano but ndaitorevesa vanhu vanadzo nyoka mudzimba umo nokuti ando dzinenge chinzi dzinorutsa mari vanhu vanadzo nyoka mudzimba umo vanhu vane zvakawanda vamwe vane zvinhu zvinofamba zvidhoma vamwe vanenge vane zvivanhu zvidhara zvinogara mene pazvinogara zvidhara zvine mandebvu izvi zvavanenge vachigara nazvo izvi zvinenge zvichienda kunotora mari kumabhengi usiku zvichiya nazvo kana kuti mari yacho inenge ichitogwepa ameno vamwe vane maruva chaiwo mudzimba umo ndakambokudzai nyaya yeruva ya muiziva nchikudzai pano vamwe vanawo maruva aya anoprodusa mari vanhu vane zvakasiyana vane zvavanazvo vakufamba nazvo vamwe vacho vanenge vatoripo pano palife techitobatsana komenda mucomment section umu vana zvichiri kuvaitira sa zvatanga kudhimanda zvinenge zvichiri rai zvichiri kungounza mari zvichiri bho zvichazati zvodhimanda andimaona kana pane chinhu chakutyisa pano pasi gai chamunofanwa kutyaka munhu akutyisa munhu ndiye akutyisa kudarika zvikara munhu weblack uchu ane makumbo maviri uchu anofamba ndiye munhu ave kutotyisa zvekudaro kudarika kwanzi makazvina ndikataura zvandisina kuona here naiwe ndikutaura zvinhu remember kuti indoda evidence ina handitli kuona kaini ndaiti tionei ndosaka ndiri kuti inga ndazama kuda kufona pano ndazama kuda kufona pano kuti kana vachitendera vachibvuma kuti vakutaridzei handizvo ndazama kufona pano pamukati vari palive saka ndomwe pana nhongangu yachitaura zvinhu zvekunyepa tingange tichitsvaga nyaya dzekunyepa munhu agokwira kufamba neusiku achienda kuharare uko nezvinhu asina zvinhu agoenda izvozvi indamototarisa muone live yane zuro yakamanifesta ndizuro here indamototarisa live yane zuro yakamanifesta uko muone uko iri palive handisiri ndakatotegwawo nevanhu zvatoitika izuro kati friday amene mukangoziva guys kuti Satan haana chemahara munobatsirika hakuna munhu anokupa chinhu mahara Satan haapi chinhu mahara muzvizive izvozvo akakupa chinhu chinouya nemubayiro akakupa chinhu chinouya necondition akakupa chinhu chinouya necondition hakuna chinhu chemahara mugare makazviziva iri kupeji kwaprofeti indai kupeji kwaprofeti ndokwairi indai kupeji kwaprofeti pavanenge vapedza kuparidza so vakutanga kuti vanhu ngatinamatei vanhu vachidii ndopakatanga iye kungotanga mukati mevanhu iri papeji paprofeti ndai munoiona anokupa zvinhu zve2 minutes zvokukunyemudza Satani ozoti kana otevera kuzokutorera so anokutorera zvokuti newoga unoti unopa kutenda ende anenge okutorera zvinorwadza ndezvokuzonzi muisa kanyoka izvi rara nenyoka idi amen handisivi ndangoti ndingokudzai
guys. Jeff zvakagomera. Nakotingokudzai guys anditi kuti be careful mazvati kurarama mazuva ekupedzisira. Pedzira prophet Jose nonzi kuda kwaShe Jose. Nonzi prophet kuda kwaShe Jose. Live iri page yakanzi kuda prophet kuda kwaShe Jose. Nai guys vane link uyaiona yomise mu comment section mumwe vaindeko vanofollow wawo. Vamwe vane link uyaiona aro musewo mu comment section vanhu vainde kunofollowa, vainde kunoona, vanhu vada kuona. Almaona. Saka ndozvona ndida ngoti ndikudzei nditaure panyaya mwana uyu update. Kana vapedza vachandibata, kana vandibata ndichataura navo. Kana zvaita ndikumbira kuti mwana uyu atimburisi pa life, but zvinhu togona kuburisa pa life kana vachitendera. Moona zvomoga kune vakasimba hana vaya modziona idzi nyoka dzenyu idzi. Nemishonga yenyu. Andimaona. Ndichataura navo kana vapedza life yacho. Hanzi life yacho inenge isipo. Iripo life. Yakatanga umwe munhu achitaura akapfeka shiti nemavaravara so akatanga iyo vakamira nemudzimai wavo so animaona munhu yeye achitaura life iyoyo kazoenda pakati payo ndopazvakaitika. Iripo live yainambobviswa. Iripo iyo live yauya live iyi. Iripo live. Andoneti handisi kunzwa bho, ndikunzwa dzungu, ndaudza handisi kunzwa bho. Kana ndisi kunzwa bho pandiri zvandiri kuita zvachona ndisina uyu. Ndisina kugadzira zvelive nangoti rega ndite update zuva racho rakutovira ndisina kuita update yachona saka munozoshaya kuti konyaya yaufa rega ndingopinda ndite update. But I was not prepared zvokuti ndiuye palive. Andimaona. So guys, ndo zvanachida kuti ndikuudzei. Andimaona izvozvo izvo. Saka handizivi mirai tione pavanenge vauya kuti vachati kudii. Hanzi ndiyo yeFriday. Friday iyoyo. Ndiyo yeFriday. Uri right. Ndiyo yeFriday. Tozonzwa kuti pavanenge vauya vachati kudini. Then we'll start from there. Andimaona. And the other thing vedu china chingokumbira wangu kuti titaure vedu vasikana ndechekudai so. Anditi vedwe mbode munoiteiko ana imi munoitei ana vedwe musatuke ana why muchita body shaming kuna ana? Why do other people body shame ana? Munomutukira mapundu naye guys ndiye akakumbira mapundu here. Ana yambokumbira mapundu kumunhu here vasikana musadaro so saka munotofunga kuti face yake zvakaita munhu anenge achizvidawo. Shuwa munhu unopona kuti tiri kumasure kwenguva chokwadi tiri kumasure unoona murume mukuru murume ndakashamisika ini vanhurume vedwe kumuudza kuti kwainda unotestiwa AIDS. Kuchine vanhu vachine mentality dzakadaro masivano. Kune vanhu vachine pfungwa dzakadhakwa kudaro dzakatodhamba pfungwa dzokuti kwai munhu anenge angobuda mapundu waita AIDS. Chiro AIDS yacho mukoro ichashamisa. Ichashamisa. Inoshamisa iko AIDS yacho mukoro uno vangani vanhu vari kurarama vane AIDS vachifa vanhu vasina kana chiva chungo vaita accident vafirapo vasina kana AIDS yachona kwa vaita accident vafirapo mangwana umwe adai adonha afa umwe mangwana agwara adai afa vane AIDS vachingonga usara varipo. Chambanya kushamisa chi vanhu rume mukombe imi vari kuwana bhuti vedu muri pano tokumbira kuti muchitibatsirawo mukono murume anenge akadaro antimona achita zvinhu zvakadaro inde munotsiura varume munzvimbo tozviexpect zvakada tozviexpecta kuvanhu kadzi kazhinji kacho kwete kuvanhurume. Vanhurume kusimuka munhurume kuenda kunonyora zvinhu zvakadaro kunonyora zvinhu zvakati kwanga kuti bhuwa nemapundu ako iwe saka aisepi mapundu acho amaisepi iwe kana uchigona kumurapa mapundu chimurapa kamapundu acho apere. Ndimurapei mapundu acho apere kana muchigona kurapa mapundu aya iwe ukutaurisa ka chinda unomupa makrimu ako ekumeso apere mapundu pane kungoumana uchingotaurisa inonobatsira mweya waMwari. Inonobatsira mweya waMwari. Mazimbabwenzi muzaiti atinaiso tikuchema tanzei tikudzingwa muSouth Africa zvimwe zvachona moyo yedu guys moyo yedu ndo yakutipandukira. Ndinoda kuti achoka pamberi paMwari. Tiri kuchema muSouth Africa tiri kudzingwa tiri kudai zvinhu zvimba zvazvina kunaka zvina kumira mushe kune dzimwe nyika honai kuti chiZimbabwe kuita kunge ndo yoga. Moyo yedu vedu ngatichinjei maitiro. Moyo yedu yakanyanya kuvangarara. Moyo yedu yakanyanya kuoma. Ruvengo rwatinaro utsinye watinawo hunokunda ngoma kurira. Utsinye watinawo hawiti.
zvinhu zvakatinakira sei tikuchema kuti mwatibatsirei mwari vanotibatsira sei vachiona uvengo hwatinahwo pakati pedu vanotibatsira sei pleasure yaunowana mukuseka munhu kuti anzi aita mapundu azodai wawanei mazviri auya kumba kwako akadya kumba kwako mapundu acho mapundu ataura newe mapundu akutadzisa kuenda kutoilet here akukanganisa papi mapundu aya iwe ndiwo avinga munhu kupedyi kwake kufambira kupedyi kwomunhu kuti unotuka munhu nyaya yemapundu musadaro so varume nevamwe vasikana vainyora but makomenti akanyanya kundibata ndevarume kuti vana zvedu ndiana chatiprotecta mangwana because varume ava they're supposed to be protecting us as their sisters zvino kana vave pamberi vachituka mwana vachituka munhu kudaro zvinorevei iyo edzi yamunoseka imi hamusi actually active imi hamusi actually active kana usingaiti zvokuti alulalula akatoza kuti hakukuda pamwe chero usingaiti lulala inga vanhu vanongozwana matsono kana nemaedzi sure ungati uri sexually active uri munhu anotovatawo nevakadzi kana kuti nevarume woseka mumunhu twanzi une edzi iwe ramangwana unoziva kuti inouya ipapi unoziva kuti mangwana zvinouya nani papi tinoda nyasha mufunge mwoyo yedu yakaipa semazimbabwenzi mufunge tinopondana pachedu kutsikirirana kuitana makuwa kudii kupedzana kuda kumeka sure kuda kumeka sure ndasendamisa mugomba ndikamufushira munhu at the expense of what unowanei pazviri what do you gain from that unowanei pazviri all in the name of entertainment come on guys zvimwe zvenda ngatifungeiwo sevanhu vakuru zvimwe zvinoda tingofungawo sevanhu vakuru kumeka shoti wadzumburudza mwana vanhu wamuwacha wadzumburudza uda kunyatsa musiya una kuti apera ugoti ndindakamupedza zvino munhu apedzwi newe munhu anopedzwa namwari noti ndiye akasika munhu wake haupedze munhu munhu anopedzwa namwari hatichazive chinangwa social media kuti ndechei social media we are now using it all for the wrong reasons guys truly speaking inangwa ndabatla ndonzwa kuti ndichatotukwiswa that one chero ndisina kuzviona but it's a fact muchindituka paya mundituke muzoti ndakatovata kumba kwangu ndogwara kana muenda kondituka paya ndivete nditozvigwarigwa mungotuka moti zvongopera mheno at least mukatwana something mukati mebank accounts yenyu toti mwari kudzwai mungotaura mongoumana kana sendiri ropindamo hapana siyanai ngatisiyane nechigame ichi vakomana ndakashokewa nezvino ndichitirira anti live yaanti mai vane 38 years vaya 38 years vachitotanzi it's a game igame hatichitere kuterroriza vanhu it's a game ndakarwa nehana moziva but anyway tongoti game let's leave it tongoti game tingagoti chii tongoti game but I was ameno ndakangoti shoda mai vanemba vane murume vane vana vane murume ndipo unoona kuti come on guys ka anzi it's a sport ndipo unoona kuti come on guys really guys really wapedza woenda kuna mai wotosanda wotoenda kuchechi kwako kana toenda kuna baba wototi baba vototi kwai tine murora tine vakomana but regai ndikuudzei mugare makazviziva team sport hakuna chinoitika pasi pezuva tisingabudi pachena vamuri kuti takaviga vari tikuvanda vavaya kuti tasatione because tiri varora kumweka one day chakavanzika chichabuda pachena mugare makazviziva chakavanzika chichabuda pachena paunotuka ana papa hausi kutuka ana uri kutuka mufananidzo wamwari ana hana kuzvisika akasikwa neumwe munhu akasikwa nemuridzi wake paunongo chimutukira mapundi iwayo uri kutuka mwari nekuti ndio vakamisa mapundi iwayo iwe ndiye vaigona vainobvisa mapundi iwayo zvimwe zvatinototi we bring cases upon our lives tinozvivigira kutukwa pamusoro peupenyu hwedu zvinhu zvazvisi kufambira zvakanaka kuti muupenyu hwako murume wako waunaye hatozvizivi kuti ndizvo zvaunoita kasi iwe nemurume wako muri nyama imwe handiti because munovata pamwe chete munoita zvinhu pamwe chete makati pamberi pechita tave vanhu vamwe chete nhasi murume wako zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka kubasa nekuda kwako iwe mukadzi vakadzi vamwe muri kuvigira varume minyama muri kuvigira varume kutukwa kumabasa uku zvinhu hazvichafambi kumabasa uku nekuda kwezvinhu zvamunenge muchiita imi muchifunga kuti igame tikuita sport zvinonoafekta munhu asina musha because inyama yako ka iribhu yako kai iribhu yako imbabvu yako saka makangofanira kuti muri vanhu vamwe chete ngatitangeita nezvanambotaura kuti ngatinzverei mweya mukutamba kwacho
ngatinzverei mweya nokuti waunenge uchiti ndiri kutamba handi umwe munhu ari kutovata akakunonamata nezvazvo umwe manenge achinonamata nezvoti bati mwari anenge achitonamata nezvazvo iwe uchiti isport. Handimaona handizivi ndangoti tichaure chokwadi hameno ndogara chinzi ndozvitaurisa ndoda kuita headmistress pafacebook ndoda kuita headmistress pafacebook, but I will never stop saying the truth kune vanoda kuchinzwa, because there are a certain group of people that are labeling me headmistress pafacebook kana kuti headmaster pafacebook. The truth will remain the truth. Achificha kabviswa chokwadi nekuti kwai kwazonzi zvazodi chokwadi ngachinongotaurwa ndocheramba chiri chokwadi. Zvina zvisi kufa ikoneti kutodzingwa muno muSouth Africa inyaya yemoyo wedu uyu. Kwanzi tivana tikukumbira kuti mabloke pano ndiva nani? Zvinhu zvedu hazvisi kunaka guys, but muzoti tichiomesegwa kudai kunyika kwedu kanenge hunhu nemoyo yedu ka. Iwo chero uri kune imwe nyika iri kure kwauri kurarama zvakanaka, but une hama dziri kumba dziri kuraramawo andika dziri kuraramawo kuZimbabwe musekulu yekutambura ikukuku. Andiwana musekulu yekurarama ikuku dziriko, saka ngatifungireiwo vamwe hama dzako dziri kumba. It doesn't hurt guys sometimes to be nice to other people. It doesn't hurt. Just to show love to other people, it doesn't hurt than kungotsonda vanhu chete kungomirira kunzi unotsonda vanhu. And you go to bed sleeping peacefully knowing kuti uri mutsondi, all in the name of e-game. It's a sport. Handizivi, but ndinongoda kuti Mwari ndiye mutungamiriri wedu. Mwari ndiye munhu achatonga pakutonga kwegame racho rese. Finishing yegame iri kune muridzi, no matter zvaonekwa Mwari Mwari vazokuranga zvisina kuonekwa nevanhu kana kuti vakuranga zvisina kuonekwa nevanhu, handi kwese kurangwa. Iwo iwo muridzi unenge uchitoziva kuti apa paipa apa inenge apa pazvinhu zviya zvakudzoka bheki, unenge uchitoziva. Guys, saka ndapedza hangu ndakuinda. Chirigai ndimbonotserera musoro wangu. Nditika regai ndimboenda ndoterera zvangu musoro wangu. Live iriko hamungati maishaya. Live iriko guys. Live iriko, mukaenda kulive munoiona iriko live. Hanzi kune yaitwa 1 hour ago. Kwaitwa imwe 1 hour ago. Well, andina kuiona. Thank you N. Andina kuona hangu ye 1 hour ago ndakarara ndichanotarisa. She said it, Hanzi, we find it funny to mock others, but I figured kuti she needs help. Muningina wedu ya. She needs help. It's not normal guys. She needs help. Saying those kind of words, uchitoseka, uchitonakigwa nazvoka. That was a manifestation guys. Aito manifesta uya anotoda rubatsiro mufunge kuti ndinogona kuita maghost angu 5 ndiri munhu 1. That's what she said. Akati ndinoita maghost angu 5 ndiri munhu 1. I was listening to the life. Sport. Amen. Ndikuziva guys, ndakuenda guys, moswera zvakanaka. Nditika mongotisawo muma prayers. Nditi please put me in your prayers. Put me in your prayers. Kuti ndinyatsoita Hanzi, I'm there kuna simele. I'll go and check it ndokupai. Ndichanotarisa ndobva ndakupai. Jaitarisa mira ndione kuti andikwanisi kuona here nefoni. Mira tione. Muri kuti hakuna.
apa page apa vari palive apa yowe ende makazara vediwe palive zvakakazara kustadium uko. Wow, mirai ndimbotanga ndambotsvaga ningirikiri iyo yacho zvakazara. Kwakazara vediwe yowe une mai yavo zvinda kutoona live panapa ndakabatanambira nemi 59 minutes right. Iyi ndeye Friday yandikutaura, iyi ndeye 1 hour ago iyi ikutaurwa apa 1 hour ago. Uyu mwana waya wani mukomana waya uyu wandiri kuona apa uyu guys nondokutadzai seiko uyu mukomana yakapfugama ari kunamatigwa ipa live yaitwa 2 hours ago. Uyu akapfugama apa ari kunamatigwa uyu. Imi guys munotsvagepi imi hamutsvagepi? Mani mbukutsvagirai Friday toni. Mutsvagirei Friday. Ishi iripo ishi iripo ishi yeFriday yakanzi one day ine mukomana akapfeka sheti ine mavaravara so achiita president worship achitaura so akapfeka jini reblack ishi life yake ishi yemukomana yachimanifesta ishi iripo imuri kuti haipo muri kuzvionepi iripo life. Mirai nditira kutoenda pamuwe kuyatisa patuko but iripo guys nemotarisa guys ndakuinda nditika hanzi iriko live yanhasi yatoitwa 1 hour ago. Yes andimaona share the links isime andikwanise kushare manje neimwe phone hazviite kushare neimwe phone hazviite kushare neimwe phone asi denda ndichivhura nefoni nikiri iyi yandiri kuisa live ngadi ndakwanisa kutega kushare andimaona. So guys ndakuenda I'm signing out. Have blessed Sunday guys. Mwari wakuitirai zvakanaka handiti musakanganwe kuve nemaspirit of discernment kana makuenda kunonamatsa Mwari mukufamba muchemuche musati wanyora comment tanga wazvidzora handitika tanga wazvidzora mukunyora mukufamba musati wataura chinhu tanga wazvibvunza kuti Mwari wachindona chinyora zvakadai vari kuti kudii handitika guys ndakuenda. God bless you.